Greetings, it's Africa Day, 25th of May 2020. And yeah, today we're celebrating Africa Day with style and a lot of vibe and a lot of energy. And I'm privileged to be having a guest who doesn't need any introduction. Nesa Vara Internet, yes. Van Choga, David. Yes, I am going to say. Aiwa tobatika ndimusiri kutobatika zvekudaro. Thanks a lot. Congrats wangu ndikuona chima level ari kusumuka. My levels this time zviri kusumuka zvekutondifadza chaizvo. That's great. But did you ever see this coming? Waizvifungira here kuti zvichasvika apa kana kuti zvakangotora by surprise? Zvakanditora by surprise ndaisatofungira kuti zvichaita zvino. Ndakatozongoshamisika mukorona imomo zvinhu zvakutoputika. Tombokudzora mbichana kwawakatangira zvemagitare zvakatanga sei, and how did you get into music? Zvemagitare izvi zvakatanga ndofunga tingati 2005 ndo pandakatanga kungoteerawo music dance yekujamaica yaimbwa nana Elephant Man, ana Ninja Man, ana Capleton, ana Sean Paul. Saka vakabva vangondi inspire because ndati ndikateerera music yacho yaitondipinda mumaveins zvekuti majaiva ndairova ipapo anga ari mahwani. Saka ndatozongosadza kuti rega ndichitanga kuimba. That's great. But nditeerera ndonzwa uchitaura kuti wakomana kwaMuzviti ndokwawakakurira here, uri kwaMutare, unobva kwaMutare here? What's the connection? Wakomana kwaMuzviti. Wakomana kwaMuzviti munhu ndingangoti ndozvitora semunhu ari serious, munhu wekuti anoda kuachieva chaanoda kuachieva mulife anoshanda nyanga achishorwa nyanga achisekwa, anoramba achishanda kusvika zvabudirira, ndo vanonzi vakomana vekwaMuzviti kana kuti vasikana vekwaMuzviti. Interesting. But rakabva paizita irori ukangori nhonga here kana kuti pane rine story rine nhoroondo? Nhoroondo nhoroondo yandatotaura iyoyi ndo itori nhoroondo yacho. But uchibva kwaMutare here, like ndokumusha here kana kuti hazvitomborina connection nekwaMutare? Aiwa, zvine connection kwaMutare because ndine vapfanha ndotamba navo vekwaMutare, but inini hangu pesinawo handisi wekwaMutare, but ndakatozongoadoptwa nenyaya yevakomana vekwaMuzviti. Great. Ukakurira kurowa ndinonzwa ndichiteerera masongs ako. There's quite a lot of interesting meaning. When anozongobatwawo ne-energy tichasvika edu ku-energy, but if I listen to most of your songs, you have a story that you are telling there. Pane one song yakanatsondibata yaunotaura kuti, do you remember madays aya tichidya zvokunhonga tichitambura zviita sei? Is that your like your real life story kana kuti it's something chawakatongoita make up, to create a good song? Greetings and thank you so much. Welcome back. We've lost the connection there with reconnect with him. Yes, so patagumisa vavina ndichibvunza nenyaya yemessage iri pamusic yako, kunyanya song yaunotaura kuti do you remember my days tichidya zvokunhonga chita sei? Is that a song that talks about real life kana kuti song yawakangonyorawo ngoti just to encourage people? Song yaya inotaura real life ichi encourage futi vanhu because munongoziva situation yevanhu vazhinji muno muZimbabwe uchikura tichitambudzika. Semunhu wakatambura kwenguva yakareba, paipa ndaedza kutaura setestimony. Zvinhu zvichazo ndakaiimba
ndichitaura setestimony kuti zvinofanira kuzoitika. Because mune muchitonzwa chitichi, you see me driving the luxury chichi, but luxury yacho izvozvi hapana, but ingori testimony yekubhiliva, because ukaverenga shoko raMwari rinokudza kuti chawataura nemuromo ndo chinoitika. Yes. Wow, quite interesting there. I don't know if I mean you're comfortable, but I wanted to ask a bit more about that struggle, you know, zvakamira sei, because a lot of the times tinozoti artists anenge asimukira papa panzi aenda kambo zvakamboma, but right now you're at a point where your career is moving up, but vanhu vazhinji havasati vanatsoona nekunzwisisa kuti Van Choga ndiani besides energy yaunenge uchiratidza. Vamwe vanotogaya kuti Van Choga anotomhanya muchinji. Yeah. So just take us through makuriro awakaita kuti zvakamira sei, like what sort of struggles did you go through? Inini life yangu ndakakura ndine vabereki, but vabereki vangu mwanzo vakazoshaya ndiri mwana mudiki, ndofunga ndiri kuma 4-5 years, but mudhara akazoshaya 2012. So life yangu ndeyekuti unenge usina vabereki, unenge uchitozvimiririra nofanira ndiwe unenge utori baba, ndiwe unenge utori mai ipapo, life yako utiita iende kumberi. So Valentine munhu ainyanyomeditata stereki, saka ndakaona kuti inini ndizoimba ka ndakapfeka smart racho ndisina hazvibude, saka ndakatongoti zvandangowana izvozvozvo, kana ndikatongowana zvimahembe zvizvo ndotongopfeka izvozvo, because zvinorelata kuvanhu. Mukada kutarisa semunyika medu zvinorelata kuvanhu vakawandisa, because ndo lifestyle yatinorarama. Saka pamusic yangu mukatoteerera pane rimwe randaiumburuka mumadota ramakazoposta rere, mukadaona zorindwa rine chinzi mweya wekunyadziswa. Wakabva nekupe mweya wekunyadziswa kuti ukaita chakanaka unoshorwa. Inenge ichizotaura song yacho inotaura zvekuti kushandiswa. So mumadota maima kuumburuka kwaka isaini yemunhu semunhu ari kushandiswa. Mambona mapenzi chaiwo kwete ini zvavanenge vachindiribe, munhu anenge akachaika njere, zvinhu zvanenge akatopfeka akaita seka, zvene zvitoratidza kuti azvishuwa uyu munhu ichi ari kushandiswa. That's why ndakabuda ndakaita izvozvo, ndaedza kurelata nenyaya yandaitawo. Yeah. It's quite interesting. So because this is particular short, munhu ari kumburuka madhaga ari kumburuka chakati sorry for my daughter. Yeah. I don't know how to turn cell phone here. Yeah. A lot of people powering what they see. It's time good I'm not trying attention. You know, there's a kupenga so go to try attention, but now it's really touching to hear what everything that you're showing in those videos. You know, relate kune reality yako makuru awakaita ni ma struggles awaisangana now, you know. Yeah. And now that you started to sing, was it easy to even get a chance to record? To get a chance for you could record, like to tag your recorder, was it an easy process? Kuti nditange kurekodha ka ndaitotanga ndashanda, because ndakatanga kurekodha, ndakatanga music 2005 ndikazotanga kuzorekodha 2010, but kuti nditobudisa mari yemustudio ndaitanga ndashanda ndichinorekodha, but zvanga zvisiri easy, because vanhu vaingoti uyu munhu, because izvozvi maartist zvondakatanga kudhara, but vanhu vaingoti uyu munhu anenge anotombotswanya. But ini ndakatarisa ka music inoda entertainment, because zvinhu zvese zvatochimba zvinhu zvakaimbwa, so ini ndozviexpressa neaction kuti zvinge zvine kakunakidza, maona ndo zvetiraitika. But jeni yacho zvazvisiri easy, ndaifamba ndichirekodhawo, but pakazovhurwawo studio
bosi Yala ndo pandakazotanga kuya ku Yala Nation ndakushanda neYala Nation. But mukatarisa kumashure pane mavideo ndaingorova tumavideo tumashort video chingopostwa nevanhu pasocial media chingopostwa ndozvimwe zvaiita zvichiita zvichindisumudza but mari yekurekodha yainetsa. Wow. Yeah. Ndichasvika pakuti ukazosangana sei ukazosvika sei kuYala Nation. Okay. So, okay, but I remember someone achinditaura kuti Blazo ndakambomuona should be kupedza namo kusiya so. I don't know if you were working there or what. I don't know, Blazo you got a video ndakambomuona. I remember there was a comment or something. All right. Were you working? Ndaimboshanda mupedza namo. Ndo mana amboshanda hakwe kanguva kakati rebei. Aichokwadi. And how did you get in touch neYala Nation? Because I can't follow pane gore now. Because I remember the first time I ndakatanga kuona mavideos ako, it was that iyo yokumburuka mumadota ene. Pandakangonzwa kuti kwavhurwa studio. Ndo patakangoenda tichitongosvikawo vanhu varimo. Pane tumaclips twangu tumwe twamboonekwa nevanhu maproducer achitofara achita seichichi. Ndo pandakazorekodhawo ndobva vatongonakirwa neart rangu ndo masanangiro akataita. Stay tuned. We're speaking to Van Choga. We're coming back in the next minute. We're taking a short commercial break. Welcome back. Thank you so much for tuning in. I'm speaking there to Van Choga. Sincere apologies for the interruptions there, and we're taking a small commercial break. There's a lockdown, balance some donation. But Van Choga was telling us about his first contact in Yala Nation. So yeah, you're saying we start out Yala Nation, and then do matanga kurekoda my songs. Yeah. Patakasvika kwakune rhythm rainzi Makaba. Ndo randakaimba jobo imwe song jobo chichi. Ndobuda ndizvidira mvura. Iyoyo ndo yandakabva ndasvika ndo ndarecord. Ndo vanhu pakatongotanga kuita kuwedzera because song iyo ndakambenge ndaiimba chichi freestyle. Zvambopostwa pamasocial media but zvakangonzwikwawo sevanhu vanga vasinganatsobhelieve because vanhu vaitoti munhu ari kutwanya. Ndo pandakazorova futi kuno kuYala Nation parhythm rainzi Makaba. Ndokusangana kwatakaita. Great. And tichitarisa masumukiro awakaita vanhu vazhinji vanenge vachitaura kuti Blazo uyu haana kukwana anopenga. How do you feel when people tell you that? First of all, I think haasi born. How do you feel? Vanhu pavanototaura kuti munhu haasi bhoga ndo macomments ane ndichitoda manje because macomments akutonzi zoti pandoenda kana ndakuverenga macomments anenge akanyora vanhu manegativity aya ndo anotondipa power rekutowedzera because inini I believe kuti pakagadzirwa kana inonzi ndege yayaka munhu paakaudza vanhu kuti haada kubatanidza simbi dzotanga kubhururuka seshiri mudenga akatonzi uri kupenga. But so far ndege iyoyo munhu wese totoda kutokwira mundege. Saka inini munhu panondudza ndinopenga ndobva ndatobhelieve kuti saka kana chinhu changu chisiri kutonzwisiswa kuratidza kuti Mwari vane kwavada kuti ndiende. Ichasvika nguva yekuti munhu wese achanatsobhelieve kuti zveshuwa iri art iri kuitwa apa munhu haapenge zvinhu zvikutoita zvikutonakidza. Pane mumwe akakomenta pane one platform, so I remember to yange show ipi zvikanzi energy yakadai somadrugs. Do you take drugs? Inini handana drug randotombotora tori munhu anotoenda kuchechi handina any drug randobata. Great. And pane tichadzoka hedu in terms of your music maplans aunawo nechi but pane kamufana kanobuda pakawanda so
ndo boys rekwa mzvitere. Are you related to the connection? ndo vakomana vekwamuzviti vavo akatongorika mupana kangu kemuareas kantongobhelievha muati saka ndakatongoona kuti uyu mufana wese kunakira kwaari kuita ndikatorana naye tikaita chinhu kaatobudisa chinhu chine chiripo. And mai vake vanenge vachiti maparents ake vakazvisapota here kana vakati kuda kuita senimwana wedu? vabereki vacho vakatoti ngaatoita zvemusic because chikoro chacho chinenge hatori ma1 but kuchikoro kanoenda zvako but chikoro chacho kwakatoipa saka vakatosapota vakatoti hamatogona pamwe ndokune chipo chake chichazoita kuti mangwana awane rana. Great. Let's talk about your energy. Vamwe vakati hanzi energy yega vanchoka ndiSamson bvudzi rero akangogerwa chete zvino hazvatopera nemazibhudzi akakura inozvakarukwa pamusoro but energy where do you get that energy yayaka inobva ndikangonzwa because ndine type yemabhitsi angu andofarira kuimba pakangorira bhiti rinenge rine vibe inenge chinakidza ndototanga kutonzwa muropa umu zvakutomhanya zvotenda kuda kutoita action kunongoti ngangoti kunobva energy yangu kubhiti rabikwa rinenge richinakidza bhiti rinenge rine moyo rine mutsindo rikangoiswa irororo mahwana anototanga notongoita automatic. Nice. Hanzi iwa urekodhere mubooth hanzi unotopuhwa mike netambo woenda uko because mubooth chaivo booth rinodonha. Is that true? aiwa kana takurekodha ndotombozvidzora energy waiziva nongofarira mukati kana tazopedzawo zvangu ndozojamba zvangu but kana yatime yerecording kuti zvinatsobuda zviri proper ndotomboita state but kana yava mavhidhiyo manje aiwa action zotanga. Nice. And looking forward right now you're working in Yala Nation. Right now. What plans do you have? Because I've seen a lot of comments achitaura kuti maya munhu anoda proper management kuti zvinhu zvake zvinatsoita. Like how is the future looking? What are your plans for the future right now? Pane zviri kubikwa here, pane zviri kuronga because ndakaona I think picture yangu kwa skid then ndakazoona like do you have a plan in terms of your career? So far tichishanda tiri kunoku kuyala nation pane zvatoda kuzongovabuditsira pamberi papa sezvatataura kuti Wednesday papeji tataura kuti Wednesday saka pane zvatiri kumbobika zvekuti Wednesday uko zvine zvaibva zvinobuda zvaibva but music yangu inini ndiri kutarisira kuenda international because ini ndobhelievha kuti mukanzwa song yaya inonzi Despacito hapana kana hatitomboziva zvino ichinzi hazvina basa kuti ndiri kuimba shona but ndobhelievha kuti one day naMwari ndichabudira kunze. That's great. And you're talking about kuenda kure but looking right now mavidhiyo ako afamba magroup andoaona nemamwe mapage pandoaona. How do you feel now that you are the most talked about artist right now muZimbabwe? Vanhu vari kutaura nezvako vari kushaya mavidhiyo ako. How does that make you feel? Unonzwa sei? Pandotoona vanhu vachishaya mavidhiyo vachinakirwa neartika ndotonzwa kutyaMwari because mukada kutarisa zvinhu izvi zvakaitika mulockdown mekuti zvinhu zvese zvinenge zvitori down saka indotonzwa kufara nekutenda kuna Mwari kuti Mwari wakaita kuti ndilinge neYala Nation because Yala Nation iri kumira chaizvo pazvinhu zvangu ndobva ndavatenda kuti vandisumudza munguva inonzi haisumuke munhu tingangoti inyasha dzaMwari saka inini ndotofila kutya Mwari zvakanyanyisa because zvinhu zvinorema kuti munhu usumudzwe wekuti vanhu vese zvinhu zvese zvine zviri down mastudio asingavhurwe isingavhurwe saka ini ndotonzwa kufara nekutenda. Great. So uri kuswera uchiite lockdown panapa I know kuti you're working on something. Zviri zvimwe zvaunenge uchiita lockdown
Yes. Pa lockdown panapa totongoita iyo project yandiri kushanda iyo. Okay. Ndo project yatakanyanyisa maziso. Ndo yatiri kushanda nayo zvekudaro pa lockdown panapa. Wow, that's great. That's great. And pama songs awakaita so far. Yaunonatsoda inonatsondirova pamwongo chapo ndeipi kana kuti ese anenge achitongokuitira. Inonatsondirova pamwongo inonatsondipinda chaichaika. Ndeyaya inonzi zuva rekuguma yaya. Ndeipi iyoyo handicha. Imwe ichinzi kurova vamwe ndo song yayo inondipinda mumwoyo zvekudaro. Imbotipa kana kanzwisa mbichana. All right. Kurova vamwe uku kwaunoita ziva zuva rekuguma richave nemusodzi. Kutuka vamwe uku kwaunoita ziva zuva rekuguma richave nemusodzi. Tichange tiripo tese musi wejudgment, pana anorovha oti ndiri absent, vakadzidza vanomhanya vari intelligent. Tinge tiripo tese tembo vejudgment, munhu wese anenge achitongwa nemabasa ake. Yando. Yeah, I know the energy. That's one. Yeah. No, the energy is just too much. But any woman, I think I don't want to call them a hater, but I think I should go to you know what? What's your response to that? Any response yangu ndeyekuti inini I believe kuti nguva inoenda simudzwa naMwari. Kana iwe Mwari pakundisimudza kwavo vakanyora kuti Choga panopera lockdown ndo pauchapera, ndo pazvinoperawo. Kana zviri izvo zvakarongwa naMwari. Ndo respond yangu iyo. Great, great. And looking back, Palma days are always right. There are people who say. How do they relate now? So far manje vanhu vakuchishamisika manje because sezvaitotaurwa semunhu akabva kudhara achishanda achinetseka ka vaitoseka vatoti uyu hauna kwaunosvika iwe unonyeba uende kumberi. Ezvinozvi vakutoshamisika vakutouya mudhuze unotoona sonoti vanhu ava vakunyara. Well, I'm speaking there to Choga. We have lost connectivity again, but we'll keep trying to reconnect and see how it goes from there. Welcome back. Technical issues, but we still have got Choga energy, which still plugs us in. Thank you so much, Choga. Tadzoka pachirongwa tachitaura nenyaya yemasongs ako. Wakutaura nezvesong yako yejudgment. Right. Yes, sir. Right. It's quite interesting the meaning because ndakamboinzwa but ndasina kukwanisa nazobara ndo meaning iripo. And then you're also talking about vanhu vaikuseka kuti right now vakutanga kudzokera mudhuze. What message, what would you say to anyone anga asingabelieve mune talent rako, career yako, you know, today kutaura nawo? Inini ndongoti kwavari munhu haashorwi. Munhu waona achiita chaanenge achiita nyange usingachinzwisise iwewe ingosiya zvakadaro kana usingazvifariri kwete kushora munhu because mangwana unozonyara chinhu chawaishora chiya chasimuka. Ndo message yandovapa. Great. And kusumuka, uchitaura nyaya kusumuka, what would be a measure kwauri paunoti iwewe ndingati zvangu zvaita unenge wasvika kupi? Is it the same zviri kubuda musong yako yaunongotaura kuti ndikurota ndichidriver Benz, ndikurota ndiri hengerichi inenzi
Luxury. Did you drive a luxury? Luxury, yes, luxury. Is that what you hope to achieve? Those are who shuira ku achieve more career. Inini pacareer yangu chinhu chandiri kushuwira kuachieva ka izvozvo zvirimo, but chinhu hwani chandiri kunatsoshuvira ka ndechekuti fame yasumuka kudaro ka Mwari vakandigonesa kuti ndisave nepride, ndisazozvikudza ndiri pamusoro. Ndikaona ndaachieva izvozvo ka ndo chinhu hwani chandoda kuachieva, kusava nepride. Yeah. Wow, that's deep. That's deep. And right now, I know that a lot of people could be writing to you. Pane mama message kuti wega unotozombonakirwa kuti panapa. What are sort of the messages that you're getting from people? My message, negativity. No, like my friends, like how do they respond or react to you? What are some of the most memorable messages I want from my friends? I want to my messages are not going to receive. I'm not going to try. They're going to ramba wakatsika. Utowedzera energy. I don't inspire guy. Sezvo how but vamwe manje ka because zvinhu zvacho ka pane pamwe pekuti ndobudisa video ka onakidza but fanira ndapedzera kubudisa izvozvo rivera nenichibuda mumashanga so utata usikunyanya wadipise but ini ndobelieve kuti chini ichocho ka chofana because unofana kuti uchinzwa song ka inofana kana riri video ka unofana kunakidzwa nesong ka nevideo zvese kawani because munongoziva kuti message akasika kana kasirike kutanga kuinzwa mameseji akaimbwa kugara achingodzoka saka manje kuti zvinatsonakidza ka ndiye ndaisa chimwe chinhu chekuti munhu ano chinobatika because ini ndobelieve kuti message kana munhu achinzwa music message haiende mubrain, message inopinda mumweya wemunhu amaona saka kuti because kuti mweya wemunhu unakidzwe brain dzisinganakidzwa zviite saka panoda chimwe chinhu chiri extra chekuti chinenge chinakidza kuumburuka kunonakidza brain but message yaya ichiporesa mweya wemunhu amaona. Wow. That's great. Yeah. But kuumburuka ikoko I'm very curious kuda kuziva kuti haukuware zvinhu zvazviyaka unotokwara because pane mamwe madays adaimbominyuka but esino zvindakuziva hangu kuti ndikatsika apa kapo ndokwara but my first days ndaitombominyuka noita kana 2 weeks chiguno chakazvinya saka munhu kana uchida kuzviteedzera ziva kuti zvinhu zvine riski mukati anomaona but because mungatarisana ana Bruce Lee hanzi akazofa aita ashuta but mungatotarisa mafirimu ake ka anonakidza because zvinhu zvacho zvinenge zvakanatsiswa neeffort iriski dzinodzidziswa paiplay saka kuumburuka kwaiva iriski chinhu chese chinotoda riski kuti chiende kumberi. I'm happy kuti at least ukuumburukira zviripo ndobvunza kuti paunozorara miri inenge isingarwadzi here kana huro iyi hairwadzi here pari zvinhu sofaka ndotorara but my first days ka vaigona kuti time yaunodaiwoka wobva waita se kutoka wachikokodaiwo rokorobva ranominyuka zoti unototara uchiiwira but mazano bhodhi yatozvijaira saka zvese zvakoreka. Nice one. Saka team manje rekumaraini boys rekwamuzviti how do they feel right now? Varikuona movement redu rakutoenda kumberi ka paunongori boys rekwamuzviti isi tisingazivi kuti ndevapika but ivo vanenge vachitoziva kuti tisi boys rekwamuzviti tisi varikuzvipinda sei vari kunakirwa nazvo because pane mumwe anonzi Pride Kawara, mumwe andechingoti boss Kawara yes. Mufana mudiki but mufana yega akabvira kudhara achingoshingirira kuita kuti zvinhu zvangu zviite zvekuti izvozvika level randatoveka ari kutofara Dankila ndiye munhu aindirekodha achifara aindirekodha ndisina mari but aitongobelieve kuti iwe Choga uya urekodhe
nyange usina mari unditora vhidhiyo yaurekodi. Saka so far vakutofara kuti zvinhu zviya zvavaisimbisa zvapa neimwe level. That's great. I mean, I'm actually happy to hear that you passed through those difficulties, but also I believe who even gave you an opportunity for free to record. And I understand last time Pakavurwa Yala Studios, my Mahara, and I remember I'm not so sure if I saw you then, but I remember Yala Kokazara, 30, 50, 40 variable. Yeah. Are you one of the people that benefited from that free recording opportunity I create one year? Because zvakabva zvaita kuti music yangu ichisvika kuvanhu, because mungatarisa pakabuda magaba paya munhu wese aida kuriona, saka pakazobuda medley munhu wese aida kuriona. Vamwe vanhu ndo pavakatondizira ipapo, zvakandibenefita zvakanyanya, because video rari ndakazongoona video risitotora buda vanhu vatokwachura vachakatoti munhu ari bho here, time yavarototi munhu ari bho here ari kupenga, ndo time ichitoita se vanhu vachitoita vachitondizira, saka ndakabenefita zvakanyanyisa. Wow, great. And the name Van Choga rakabva kupi? Van Choga rakabva pazita rangu ndonzi Valentine Choga. Saka inini ndakabva ndangotora shortcut vanangoti Van, vanangotora nesurname kuti Choga. Ndo parakabva. Okay. Welcome back. We're speaking there to Van Choga. Nandichibvunza inini, patakanzwa inini kuti Van Choga, ndakangobatanidza kuti anongera boys revancho. Saka ndikakuda ndimukama boys revancho kana vanongosimbisa kuti ndo vancho vega, Aiwa, harinatomobva ikoko. Vancho michovha inoita sei timu rinofamba nemichovha rinenge richitorera vanhu zvinhu ari kuti hazvisiri kwakabva zita, hazvisiri zvaanoita. Aiwa, izita rakatouya zvekuti Vancho zvisati zvatouya. Nice one. Cool. So yeah, we're wrapping up our conversation. It was really nice kunzwisisa kuti wakabva kupi ukakurira kupi zvazvakamira sei, and now where you are, your dreams and all shanda zvauri kubika, and how you feel about the progress that you're making. So kukurua, so you went to ukadza paTCAD. Ndadza pachiremba. Pachiremba primary school bebe. But pane kamwe ayo primary. Secondary ndakazombodzika kumusha because pane situation yanga yaitika yekuti ndaranga arwara saka ndakambonodzidza pachikoro chainzi Rutanhira. Secondary school. Kumusha chako kunonzi kunjanja. Kunjanja kuchivu. Kuchivu. Ndakambodzidzisa pachikoro chinonzi Sengu. Ndochiketa. Matomubadzidzisa. Yes. No, Sengu. Bichana ndikazotiza zvinhu zvakupisa mazuva acho, but yeah, ndinokuziva. Nice. And then ndopawapedza ndopawazodzoka kwaHarare. Ndopandakapedza ndandazodzoka. Ipapo ndaitongonyora ngoma ndatongosvika ndichidzoka ndatosvikorekodha first song yangu. Nditongorekodha first song yayo vanhu ndopakatanga kuti kwauya new artist mutown. Ndo matangira zvakaita. That's great. Wow, thank you so much. It was really nice to hear your story and to connect with you on a more personal level, and I'm happy kuti you also managed to respond to some of the things, and I thought maybe it's too personal. Thank you so much for that. But before taenda atingamboende tisina umbonziwa kana magesi, tambonziwa kanzwisa kaya, but kangonziwa kanga magesi mbichana atobata zvivharira.
Oh, saka rega titage basi. Iripo. Ndisandaisepo. Sorry. Ko ukazira sine Instagram. Ghost rere makariwana here ghost. Ghost rere hatisatarowana, but vanhu vakuita vachiziziva kuti account yakanzi Van Choga official iya ighost. Yangu inini yakanzi Van Choga wekwaMuzviti. Ine mafollowers ndofunga zvinoya kuma 4000 chakadaro. Vanongoda unifollow vanongondifollowa ipapo. Yeah, ghost tinozoiwana zvedu, but nongotenda kuti vanhu vakazoona kuti zvishuwa haisi yangu. Okay, great. Iripo. Sorry, ndazongo remember what I wanted to ask about the Instagram, but anyway, go ahead. Pindikiti ingori pindikiti ndatisirwa kaninge chipindikiti ndakatange kugwara ngegwirikwiti maiweyo kwindi ingori kuchum dhori chinobva kunzi kukum ndakaona kuti mashiripiti saka pindikiti ingori pindikiti ndakaona kuti zvedi ini ndabvezera ndikaona musikana mugomo vakadengezera kubva mubwasi tsvini ndikamukwenenzvera kati hauna matasi unoteketera tiye dzangerima zozine akuru seyapero aurigo nerine uturu. Ukanyanya. Thank you so much, Choga. Thank you so much. Ndinotenda zvikuru that we managed to get through and be able to talk. I remember pakabuda video yako yekutanga yepamatapi reading. You know, we're trying to get through and it was not easy to connect to you, but I'm happy with it. Nasa, besides my challenges, the connection, they come to you guys to connected. Thank you so much. I don't end. Great. So thank you so much to everybody who's been watching. I've been speaking there to Van Choga, who's an artist. He's the most viral artist right now in Zimbabwe at the moment. People are talking about sharing his videos, and it was an honor to have him on the program. Stay tuned, earGROUND, New Voices Amplified. Like our page, share our page, subscribe to earGROUND on YouTube, on Facebook, on Instagram. It's earGROUND on Twitter, everywhere earGROUND, because we always keep our ears on the ground to the latest and the freshest news. But anyway, before we go, Natty O has got a new song with Stoneboy. You know, Stoneboy is one of the biggest artists on the continent. So be telling me about that. Stay tuned. Until next time. Bye-bye. So, yeah.